28 November 2024 ndadzoka zvakare muri yeZimbabwe. I'm so excited to give you my morning updates ezvinhu zvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe iko zvinezvi. Zvinhu zvisina kumira mushe and these guys vari kuwedzera desperation yacho. Every day vanenge vane something zvekuita zvakasiyana siyana, kungava kunyadzisa kune nyika yekwedu. Vanhu muri kuzongoona pakungonzi pazoitwa chakati, pazonzwa iso, pazodai so, but chokwadi tese tiri kuchiziva kuti vanhu ava pati ava tichaide. So kana uchiziva kuti iwewewo uripo pakuti ZANU ngaichibva kana kuti uri kuti pasi neZANU PF iko zvinezvi, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Kana vakaboikana pamwe vangabva. So nyaya iri panapa yakamira kadai so, ganitangire panapa pari kunzi President Mnangagwa's office had asked Newsday newspaper to apologize for publishing a story claiming that he is now using parallel structures in an effort to seek third term. Newsday had not yet responded to this request. Ndo nyaya iri panapa iri kupisa nyaya iri mudariro yekutanga. It's George Charamba ndiye nyora zvinhu zvikozi ndiye ari kuti president's office ndiye anoshanda department iroro retsamba rakanyorwa iri. Nyaya yanga yabuda article ku Newsday vachitaura kuti zvoni these guys akushandisa ma parallel structures. Nyaya iri kutaurika ndeyekuti handiti vanhu ava kana vachiita zvinhu zvavo zvema structures nechinchi vanoshandisa vane HQ yavo ndoko vanoitira zvinhu zvavo. Saka nyaya yacho yakabuda ichitenderera musvondo rese radarika iyi ichitrenda ichinetsa. Yangeri nyaya yekuti President Mnangagwa vari kuita structures, vari kuita team ravo vari kuzvitira ku pre-cap farm ende vamwe vanhu vemuZANU PF havana access yekuti vakwanise kunge vachienda ku pre-cap farm because uko is strictly by invitation, harisi farm regovernment, ifarm remunhu zvatosiyana. Suppose President Mnangagwa gona kuti kunde zvangu private family yangu ndokwandinonosangana nevanhu vangu ndichiita yandinenge ndichiita ikoko. But this guy George Charamba is trying by all means manje kuti atona kuti these people kuti vakwanise kudzima that narrative inenge yatanga kufambiswa. So iyo vatara kuti nyaya iyo ndiye kunyeba, antori manyebo. These guys they have to apologize. They did that last time if you remember, pachitaurwa nyaya iya inonzi the Mira masvingo ichitaura kuti vanhu vakaenda kunovhota ku Mozambique chichi nyaya yaitaurwa Niki Mangwana ndiye aibuda ngari pa front page achinyanya kutaura nenyaya idzodzo sterek. This time around it's George Charamba. Vanenge vachitaka kuchinjana kauya kambobuda dai uya kambobuda akadai. Ndokana ndichitaura hamuna vanhu vakawanda ndakati people like George Charamba, I don't know kuti what are they doing and I don't know kuti value ipi yavari kueda kunyika inei yeZimbabwe. Because azvibatsire kuti pangonzi president office muna vanhu vakati for example unzi pana garden boy, poita garden boys, kozoita supervisor garden boy, poita manager wa garden boy, kozoita manager wa manager. I don't know kuti basa ranenge achichinyasoshanda iye position yake rino benefita nyika chi, because takuda kuzoreita nemasalaries avanenge vachitora acho. It's something chekuti azvinyasogamuchirika. So ivo varitaura kuti tukuva pa 7 publishing days kuti va withdraw nyaya statement iroro. I don't know kuti vari kuti pa withdraw kuti vari kuti vofana ku delete that article rese iroro zvese zvakanyorwa ipapo here kana kuti vari kuti vonyasodii vonyora imwe vachikumbira regerero here. I don't know, but ivo vari kubva kutaura kuti apa tinenge takutoita zvekuningina zvinenge zvatoo zvekusungisana zvezve. You know, that's who they are, that's what they are good at. Pakusungisai havanonoki. Ukatonzwa vakutotanga kutotara izvozvo hapana zvimwe zvokuti tingatomboti tingadaro. Ende ipapo vatotaura kuti hagasike kutanga zvinhu izvozvo zvichibuda. Pane yekutanga pane tsamba yacho paazonyora kokupedzisira ari kuti the office demands that the editor of Newsday retract the defamatory story within 7 publishing days. Failure which the office reverses the right to initiate and institute legal proceedings as appropriately provided for at law. For the record of the office reminds the editor that this is the second time within a relatively short space of time that his paper is publishing falsehoods against His Excellency President. While the office respects freedom granted to the media by the country's constitution, it is very clear that flagrant publishing and circulating falsehoods is not protected by the laws of the country and makes any
convicted offender liable. Murikuona nyaya iripo ende mukutaura kwamazviri kuita unoti zvinenge zvine kamwe threat so akasike kutanga achitaura izvozvo achitaura against his excellence chichi. I don't know guys, it's up to you to judge. I don't know zvangu kuti pari kuningana sei, because inini what I know chinhu chiri important chinofana kuitwa kana nyaya dzichinge dzadai so ndechekuti munhu uyu zvaari kupublish handiti chakakosha ndechekuti pane proof here yezvinhu zvaari kutaura, pane kuti vamuchikidzira vachimudza kuti zvinhu zvako zvekutaura ndezvekunyeba, because pamwe iye anogona kunge ari kushandawo futi in president's office ari kunyora tsamba, pamwe he is not aware of what is happening, pamwe haasi kutozivawo zvinoitika. Those guys ndo mashandira vanhu toita, imagine Mugabe nemashandira aita nevanhu vese vaya pozungunzi pakaitwa kuyaya havasi vese vazviziva, dai vanga vazviziva vangadai vakatoita something about it, because it ended in tears. Saka imimi munganzi pari kuitwa something yobva angobuda achingodefenda kuti aiwa zvaatotaura ndezvekunyeba. I don't know kuti munoiona sei nyaya yacho, and I don't think kuti zvimwe zvacho zvinonyanzomeka sense kunzi zvizonzi president's office yakusungisa vanhu vemanewspaper. I don't know kuti nyika yacho inenge yakunyatsoenda kupi. I don't know pamwe ndo zvemabanana republic zviya, but you tell me what you think panyaya iyoyo kuti munenge muchiona sei. Tiri papo pane nyaya imwe iri kutenderera zvekare irimo mucirculation ndasangana nayo iri pa Children of Zimbabwe War Veteran Association vari kubudawo panapa vari kuti contrary to this post, General Sanyatwe is meeting his South African counterpart to discuss the Mozambique civil unrest, which is now affecting the whole SADC region. The two seek to find a lasting solution that is peaceful and a democratic. Factional fight within ZANU-PF is not on agenda. Nyaya boss mabutire yangaita pekutanga uyu ari kubuda kucorrecta mumwe munhu ari kuti General Sanyatwe, the commander of the Zimbabwe National Army, is in South Africa since November the 24th to the 3rd to discuss the possibility of helping Zimbabwe in event of forcible transition, among other issues, a source from Chiwenga's camp has said. Saka undopa vari kuzobuda vamwe vari kucorrectana kuti no, nyaya yari kunyatsoendereko kuti pagadziriswe nyaya dzekumozambique kuti pange pachizoonekwa kuti pofambiswa zvakanaka, but nyaya dzefactionalism yemuZANU-PF haina basa, haipo panyaya iyoyo. I don't know kuti imimi munoionawo sei nyaya iyoyo, because these guys unoziva kuti pakangobuda pakada, but what I know, they can't be smoke without fire. Nyaya iripo yatongowo pachena yekuti agara ariko kuSouth Africa, he is in South Africa, ndo zvazviri kureva pana, because vanhu two masources two akasiyana ari kuconfirma the same, but vari kuita kakuno correctana mbijana ipapo handiti mukuzviona. Tiri papo pane mumwe ari kuzobuda ari kuti the most frustrated and disappointed man in this world is Constantino Chiwenga after helping to dethrone Mugabe. What does he get from Mnangagwa? Nothing, just creating more affiliates to fight him. Air travels, huge touring groups and coveting with criminals. Zvakaoma ndo dzimwe nyaya dziripo. Saka runzi ava ndo vane frustration dzese. That's why muri kuona kuti pakazongonzi pabuda ningaenda kwakati vanotanga kutanga kunonongedzera kuti what about this guy, what about this guy, handi mukuzviona mafights avo. Toba tadzoka pane nyaya yandakambouya nayo nezuro panapa. I think panapa pane ka update mbijana ka MP na kansela wake vakasungirwa nyaya yekunzi vakanobudisa ningirikini chibage chakati kunzi vakanyudza ZANU-PF MP. Yes, he's in court right now panyaya yekunzi looting dzavo dzavakaita dziya. So that guy is in court. Vari kumirira kuti vambonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei, but mabatiro avakaitwa pari kuzonzi nyaya yacho pama investigations isi akazoitwa panepo vakazoonekwa vachidemanda 12,000 USD. Saka I don't know, pamwe isusu tinopenga, because most of the times tinogara chiuya panapa tichiti guys, kana iri nyaya yekunzi pari kudonetwa something, chingava chibage, chingava mbeu, anything chiri kudonetwa pakuti nyika yeZimbabwe yakawirwa nedrought reEl Nino, ngachidonetwe chaizvo. Kana kuti for example kana chichinzi chiri kuenda ngachisvikire kana kuma village heads, ngachiende kana kuna not makansela, not mapolitician, masabhuku, machief, machinji, so that poitwa gutsa ruzhinji munhu wese opuwa, than kuti chinhu choya na MP political party anozvibatira pape. Why zvinhu zvichifamba zvichipinda nemaoko ema MP? Why?
That is the problem, because first fraud yavari kutotanga kutoita ndeyekuti chero umwe akasaba akangopa vanhu vakamuvhotera vega kuti ukanivesa nemakadhi emusangano uyai ndikupei. It's not fair, because pari kunzi pari kubatsirwa vanhu vemuzimbabwe. Chinhu chakanzi chabva nekupresident's office achifanira kubenefita vanhu veZANU-PF. Pakanzi president office aisiyo yeZANU-PF. Izvo ngazvizikanwe. ZANU-PF ringori ticket rinovabatsira kuti vaende kunopinda muthat office, but that office iyaya inofanira kunge iri independent, ichiita gutsa ruzhinji, ichifanira kubatsira munhu wese wemuzimbabwe, noti zviya zvokuti saka zvinhu zvabva nekupresident office munhu akutotora MP otoenda unopa vanhu vane makadhi emusangano. What's that? Chii chakadaro chiti problem haina kubata vanhu vemusangano chete. Ende kana uchinzi uri kutonga nyika hausi kutonga vanhu veZANU-PF, hausi kutonga vanhu vemusangano, uri kutotonga munhu wese, utonga tese, chero tisingakude unongochingoti chero uriboze muri kungoita zvamunoda at any given time. Ukadaisa mutemo unongoisa unoda, wada kungoti izvo so curfew hapana munhu achabvunzwa kubuda. Ndiani anopabuda? Cause ndo zvamunenge muchida. You do what you want panguva yenyu. Saka zvinhu zvekuti zvinhu zvese pane zvinofanira kunge zvichigadziriswawo. But I don't know kuti munoona sei iyo guys, nyaya iyo inototibata batawo zvakanyanyisa guys, kuti zvinhu zvinge zvabuda zvinhu. You tell me what you think panyaya iyo kuti munenge muchionawo sei. Tiri papo James Mtimba nevamwe vavo vakazobuda nezuro ndonyaya yakaitika makazozviona mese mimi. Mutongo unobva wapuwa zvikanzi alright tozosuspenda tozodidididi ndo mabudisirwo avakazoitwa. According to this article panapa I think tinokwanisa kuona something chinokwanisa kubatsira. Pari kunzi Citizen Coalition for Change CCC faction leader James Mtimba and 34 party activists were on Wednesday handedly suspended sentences following their conviction last week for convening an unsanctioned gathering. The veteran opposition politician and allies spent over 5 months under a widely condemned pre-trial detention following their June 16 arrest. All their efforts to rescue bail had not been successfully. While detained, their party accused the government of manipulating court process to deny the activists their freedom, claims that the ZANU-PF left government denies. Saka anatimba wakabuda. And a lot of people were saying, I don't remember panapa kuti ma days mangani ndicho anchitaura nyaya yeko anatimba chiti Chamisa ari kutobatsira vanhu ivavo kuvapa chikafu vari mukati kudidi kumeka sure kuti kana pane any help inokwanisa kunge achibatsira ari kuita zvinhu izvozvo. And people were saying Chamisa acho haasi kuzviposta pa Green Park zvori kutaura izvozvo tipe mavideo aChamisa achiendesa chikafu kumajeri ikoko. Guys, even iye Chamisa wacho haangastori nawo video racho. Asisi zvese zvinhu zvinoterwa nekamera, but information ikabuda muda kutarisira paese pange pachipinda kamera. Kana zviri easy chimbofamba nekamera muchitora zvimwe zvamunodimanda. Mamwe type emavideo zamunenge muchidimanda kuti tipe ka video kacho tuone zvichitika. Da kuti mumboenda mimi mumbonzwa nzire ningi ari kudaisa kana kuti ningi ari kudirire corruption oti ndipe video racho. Chii chakadaro ichocho? Sei chaka the whole YouTube, sei cha video racho unotonoroona kunani. Sei chakwese anyway kuonoda. But even vanenge vatoita nyaya yacho panenge pa story na video racho. Asi mimi muno yamodemand toda kuona video racho zvinhu zvichiitwa. I think pamwe chacho tinofanira kuti tinge tichitkure. Chamisa ndo zvaaita chikafa aivaendesera. Chienda munosearch nawo video raTimba achitanga kubudiswa achinokwidzwa mukaHonda Fit ke blue. Akatotaura kuti dakutenda Chamisa nekuti nge achimeka sure kuti every day taiwana chekudya tiri mukati. Chienda munosearch achitaura ega Timba wacho. I think ndo evidence iri enough yamungakwanisa kutonoona pazvinhu because nyaya yekuti munongoya muchingopopota muchingodidi aya imwe nyaya. And advocate Chamisa ari kuzobudawo panapa ari kuti free at last. Thank you Lord God the Almighty. Nothing comes easy and without a cost. Life and strength to JZ, James Mtimba, and all the Avondale citizens, legends, heroes, heroines, and patriots. Leaders must always be principled, unbreakable, and unshakable. Thank you all who supported with the solidarity, prayers, and all manner help or support. Citizens are victorious forces. Ndo mashoko abuda
achitaurwa naadvocate Nelson Chamisa after Timber abuda, because a lot of people will be like asaka asikuzozvitaura nezvazvo. Why? Ndaiona vakawanda muchimhanya noposta masocial media akasiyana siyana. Zvinosiyana kubatsira munhu nekutaura zvinhu pasocial media, zvinhu zvakatosiyana. Unoona ungoposta kuti saka ninga zvaasi kudai dai dai, vamwe vanhu vari busy kutobudisa mari dzemuhomwe mavo vachitengera vanhu chikafu, ende macitizens akawanda eZimbabwe vaitobatsirawo, vaitoisa ruoko. Doesn't mean kuti kana tichiti panonzi vaipiwa chikafu, hazisi kuti chikafu mari yacho yaingobva muhomwe maChamisa chete direct. Kundone vamwe vanhu vekutoti vaitoenda vachinobatsira, but hapana akanovatora video vachibatsira. That's it. Saka nyaya iyi kwaTimber tati tingogara tangopedza, pamwe ndokutopedzera kutaura nezvayo, vanhu mungogara muchingoziva kuti it's not like kuti vanhu vanga vasingabatsiri, vanhu vaibatsira, but hakuna akakwanisa kutora vanhu vacho mavideo vachibatsira. Kana zviri easy, toraiwo makamera mupote muchiteera vanhu, mozoya muchingotiratidza kuti ndatotora ningi video yachidai, ndatora ningi video yachidai. So tiri ipapo, pane imwe nyaya zvekare iri kubuda nepa Children of Zimbabwe Veteran Association. Parunzi Zimbabwean born say Wicknell won the Namibian tender, so supply election material in Namibia. He walked away with 60 million in that deal. Now there is a crisis of shortage of ballot papers in some polling station. Zimbabweans, you are a problem in the region. I don't know how far true is that, kuti nyaya yazoperera pakuti uyu ndiye akazowana tenda ndobva akutadza kudeliver. I don't know, handidi kuzonzi ndakavengana navanhu vanenge vachizvitrauma deals avo, but a lot of Zimbabweans vanga vasiri kufara nenyaya yekwaWhitney uchibvayo, and vanhu vakawanda makazoona mese kuti vanhu havasi kufarira even kuti awane anything even outside Zimbabwe, awane any tender any chi, because of reasons akawanda, because of that guy wacho anotaka kuganza, because of that guy anotaurawo zvakawanda zvaanoda. That's why maZimbabweans vanga vasiri kufara, ende nanhasi havasi kutombofarirawo nyaya idzodzo. So zvinowanika, and a lot of people were complaining kuti maicharamba Baba Manyeruke and Leonard Jakata. Saka Jakata kanoonekwa kuzonotora mota, but akazonoitora. Saka vakatanga vachifarisa first day, Jakata asikuzoitora mota iyoyo. Saka Wickney vachaita sei, ndikabuda futi panapa ndikati Jakata achanoitora mota iyoyo. And you guys were like, uri against isusu. I'm not against anyone. Ndichitaura chokwadi chinenge chiripo paground. Hazvibatsire kuti ndikuudzei zvinhu zvekungoti zvikufadzei, ndichitadza kukuudzai zvinhu zvamunofanira kunzwa. Ndikuudzai zvinhu zviri kuitika zvino munenge muchifanira kunzwa, kwete zvamuri kuda kutarisira kunzwa. Ende Jakata akanoitora mota, akanoitora akati ndanga ndiri kure, ndanga ndatobuda kutoenda kunotora mashows kure kure. Saka time yekuzofamba kudzoka kuti ndiuye kunoku ndo yakazongete yakazenge yaita shoma, asi akabva auya abva aitora mota yacho. Mota ndedzechinchi. I don't know how many times, maybe it's just because isusu vanhu vemedia takanyanya kuoma musoro. I don't know how many times ndichikuudzai chinhu chese chikanzi chauya kunyanya napolitician, inini chero president Mnangagwa vakanzi vauya nechi vachida kuti vada ndotora. Why? Imari yenyika. That's what I believe. Politician muchinhu chese chaauya nacho akabata, I believe kuti imari yenyika. Ndendatotorawo share yangu, asi handizopuwa maconditions nemunhu iyeye ukuthi saka papa iwo zvauri Jakata uchazoimba here kuti anzi dambudzo watinetsa iwe uchazoiisa here paplaylist song iyoyo, mugove wangu vanozodidididididi kana mune chamakancheketera mashoko akadaro uchazomaimba here, kana kuti wakujoina president worship team. It's not like that. Atijoinisike mapresident worship team, vanhu vakatosiyana, because unenge usina kupuwa maconditions. Ndoda kukupa mota ine bhuku here, hunza handiti mandipa, because anacharamba akapuwa, maicharamba hanzi ndiri munana, all those songs. Munhu wafarira fun, vanhu vaya anenge atongo fun, wafarira kuti ndafarira music wakaimba, saka ndakuda kutora nigirigini, ndakuda kutengera mota. Unoirambira ichi, ngatisanyeberana. Even mimi mese mimi rambai zvenyu muri panapa, life inosiyana, ma levels anosiyana. You don't expect someone like advocate Nelson Chamisa kuti anza atengerwa mota nemunhu akaita saWickney uchivhayo, because azvimeke sense ukada kutarisa pamwe pama levels avo eupfumi vanogona kunge vachitoenderana, because vese vanhu vema businesses. It's just that umwe haazokwanise kuti show off kana achiuya achikuudzai kuti ndikuzoita business rakadai ndikuzodai, so ndo musiyano chete uripo. But ukada kuzotarisa vanhu ivavo ma levels avo hazviite kuti anza atambira kana mota kubva kuna uyo, because anenge achikwanisa kuiafford, ende mota dzake anenge anadzo iye. Andimaibata.
saka zvinhu zvinotosiyana but kwete kuti wotatarisa munhu wokuti ari kuti mota yangu iri kuzoponja ponja mota iri kudai zvaitaura zvakata mota change mbe takafouti titi muroad tidididi utarisa kuti munhu akadaro unzi takutengera fortune nyowani unzi atinengina no ngatiratidze zvimwe we tese ZANU-PF tichaidi handiti but hazvisi zvese zvatinotarisira kuti vanhu vese varida kuningina nyika inei kuti inge ichizobudirira tinofanira kuirwira tisu isusu kwete kutarisa kuti vamwe vanhu vatirwire kuramba mota kana kuibvuma hazvina zvazvinotibatsira hazvina zvazvinochinja pakusunungurwa kwenyika sekuchema kunenge kuchiitwa so ndisandabuda muri yeZimbabwe pane nyaya iri kunetsa kuMozambique and we all know kuti Mozambique nyaya iri kubata mwoyo yevanhu vakawanda but I don't know kuti pachaitwa sei. So news coming out of Mozambique is that President Philip Nyusi has been airlifted from Maputo to Vilanchas after another morning of heavy protests. Mozambicans in Maputo clashed with police who accused excessive force in response. Vilanchas, where President Nyusi have been airlifted to, is a tourist resort like Victoria Falls. These intensified protests come after media reports exposing allegedly rigging of the presidential election alongside weeks of protests that are becoming increasingly more violent. Mozambique don't go to church after a rigged election, said Professor Adriano Nuvunga. Ndo nyaya iripo Mozambique kunga kusingadyiwe rinopisa nezuro anga ari ma1 and I think takatombetaura nyaya yacho guys ndakatoonawo mavideos. It's just that zvimwe zvacho I can't come here ndo isa video remunhu achidhumwa nemota achifa you know zvine ma rules at the end of the day yekunzi YouTube aibvumidze zvinhu izvozvo saka something chekuti atikwanise kuti tizoya panapa tichi video racho remunhu ari kudhumwa pati mukanyatsotedza ma streets kune vamwe vanhu vaya kuti anokwanisa kunga angorisawo pa YouTube kuna umwe anokwanisa kunga hana inenge siri channel richi anenge angori kanda rakadaro. It's fine ndo mawanikiro atiri kuita tuma footages toto but mainly tiri kunyanya kuwanika ku X ndo pari nyawanika mavideo video ringutoona munhu achiuya achidhumwa nemota yenhingirikini yemapurisa munhu achidhumwa achinzi ari kufira ipapo ngosvika chingonzi boom ari paprotest. It's not easy guys. Ndo situation irimo muMozambique. Nyaya dzekuMozambique hadzisi kutombosekesa dzichavaredza that's why mukuona pari kunzi aiwa Sanyato ari kuSouth Africa rinotaura nevamwe kuti vaonoti voifambira sei nyaya yacho voigadzirisa sei nyaya yesituation iri kuitika kuMozambique. Muri yeZimbabwe ndo ma-updates nenyaya dziripo dzandauya nadzo nhasi ndakakubatira ndinoziziva kuti nekudawo kwenguva zvizhinji zvekutaura zvatingaonesana but zvanhasi regedzai ndimbogumira panapa titange day redu tichiziva ma-updates. So far ndo zvinhu zviri mudariro kana pachinge pachitika zvimwe zvinhu munoziziva kuti I will never disappoint ndinouya in time nema-updates. Ngatisangane mu comment section.